na namo takakura tichitambura wawengi waiti makaurao kungenjuga upenyu unoshandura zedi yakwana nguwa yekuti tigopupurao zvakaipa tichifumurao satani nemabasa tichazambura seiko ndiko kubata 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 ndiko kubata takakura tichinamata baba nenyasha taifugama sengirozi tichipupura mumapapiro tine tariro seiko ndiko kubata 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 ndiko kubata kuita Jesu neiko ndiko kubata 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 namato zonza kamufaro pamagariro inerudaiyo nerunyararo nendaramo seiko ndiko kubata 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 ndiko kubata kuita Jesu neiko ndiko kubata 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 ndiko kubata wanziwe mweya famba ionesu bupuro netsanangu titungamire tirarame paupenyu kwechitendero seiko ndiko kubata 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 ndiko kubata kuita Jesu neiko ndiko kubata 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 ndiko kubata kuita Jesu seiko ndiko kubata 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 ndiko kubata kuita Jesu neiko ndiko kubata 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 ndiko kubata kuita Jesu kubata kubata ndiko kubata kunoita Jesu kunasha rack.